Nukutenda imese Neku yaku Church of Ministries Yaku waia ya mnu farira Atasika Munguwa ye healing And deliver Woo! Yeah, healing and deliverance But because ndaona kuti wanwane matimoni mzimbo ino iwane waka wanderers Katsinge tichita healing and deliverance Chivai mabuya zvenyu ne offering yenyu Vaya vanenge vasina madimoni Game.